Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kazi kwa viwa wakati kunofara hapo kana uchifara mwitema matambudziko madzudzu chokwadi na vepi kwa mtari munoere ya mai ziva amai muno hata fara ni uziziva kuma uya megazi umawangu ndichazoya naye panchauya wakati zvozvi ana hake mari yachipfuma yekuti tiitise saka ati uchazoya urombotsvaga kana tikazokwanisa kudzoka tozouya tise naye munin'ina wangu pakanaka zvino vanhu tovazokurudzira kuti vanhu vafambe vakakwana nana baba zvino mundiro dzasekuru kana makupinda mumatare zvamunoziva munoti hongu zvamusingazive munoti kwete uyezve muchapiwa mukana nenguva yekutsanangura nekupa zvichemo muchaipiwa nguva iyoyo naende musununguke uyezve pakuchema kwenyu nemibvunzo zvataurwa nasekuru vanozvipedza munenge makubvunzo pane nezvimwe zvavanenge vasiya kutaura asi zvavataura zvese musazvibvunze vanozvipedza ukana ada kubvunza ada kunzwisisa ehe ngaanzwisisane tiitira nguva makambosika here mukati menzvimbo dzematare mukati menzvimbo ino handisati matare anobva kupa kuchivanhu nemapostori ese matare nekuti mune muchiudzwa zveupenyu takambosvika zvino mukutaurirwa kwenyu makamboudzwa here kuti mukati medzinza rekwenyu kare kare maibatwa chivanhu takambosvika muchibva matsanangurirwa here kuti pamugere apa pane chivanhu chiripo ndakambozviudzwa muchibva matsanangurirwa here kuti mukati medzinza rekwenyu muri kupera kuparara vanhu zvisingazwisisiki muchokwadi uyezve vanasikana vemukati memusha wenyu hamutenderwi kuvaka misha inoita chimwari muchokwadi mhaka nekuti makapiwa varume kare mukati memba yenyu muchokwadi vana sorojeni vemukati memusha wenyu vane kushereketa kwavanoita maambozvinzwa muchokwadi ranhasi muri kungodzungaira muchingotenderera murimo mukati medzimba idzozi dzisina varume vacho muchokwadi ndiri pano nazvanetsa muchokwadi hamuna kwamuri kuenda handini ndichitarisa henyu zviso zvenyu zvakanaka chaizvo asi munhu uri munhurume akakutarisai apa kuti agare nema inenge riri zuva rimwe chete mazuva anoteera zvashata muchokwadi zvinenge zvakona mumwe akwake mumwe aziva kwake mumwe aziva kwake muchokwadi nechikonzero chezvavakagadzikwa zviri pauri ndo zvisingadi kuti umise chinhu chakanaka mukati memaoko ako ende chese chavada kubata mukati memaoko chese chinoparara china kwachinosvika chero ukada kuti utsvage mushando wekushanda nemaoko ako aya une jambwa chairo kupfumirwa mushandza usina kupara kana kutorishaya basa racho pari zvino masango ako matema hapana chekufamba vakasungwa maoko nemakumbo mwanangu mukati mezinza raugiri uyezve uri kutenderera panzvimbo imwe chete rukato chairo ndorwo rwakaiswa rwakazungwa ukungoraramawo zvako asi upenyu hwaunorarama mwanangu hunonzwisa urombo nekuti unorarama uchiteerwa nedzimwe nguva dzaunotonzwa kuti wakaremerwa pauri ipapa nemafudzi ese anenge achiremai uyezve hope dzaunonota mwanangu unota uchisangana nemunhurume pamhasa usingazivi kuti ari kubva kupi haramba zvimwewe vane varoya vanozviramba sei zviroyachira chiroya anogona kuti handiroini kundinyepera ndianoenyauramba hai wande hai ndinokuta hope badze hai asi tota tiri kunhikini kumabiko tinotachidya nyama tiri kumabiko anenge ari mabiko zvine mwanangu vabereki varipo vari kokumusha kubocha makaudza here kuti uchangofamba vabereki ndakavaudza asi havawirirani nazvo zvekufamba unozvizivawo here mwanangu kuti
vabereki mukati memusha umo vanoziva zvimwe zvinhu zvinokutambudzai. Chokwadi izvozvo. Vambozvinzwa kwaunofamba Eh, kuti hatitsvagi muroi wekunze kana wekwababa mukuru, zvinhu zviri mukati memba yenyu izvi chokwadi. mumusha menyu, Chokwadi ndosaka vasingadi kuti tifambe. zviri mumusha menyu kaizvo. Handisi kupomera mumwe munhu pano ati baba munini wako akabva azodai ini baba mukuru wako mumba menyu ndo mazviri. Chokwadi. Ende zvinokudzungaidzisai zvamuri kuita izvo hapana munhu asingazvizivi. Zvodai vanga vari pano ndaita vekubvunza ndoka kuti nyaya iri kunetsa vana mukati memudzinza iyi hamuizivi here. Chokwadi. Vaindipindura pane pamwe pavanenge vakangana ndobva ndavatondedza kuti neapa ndipo pamakafamba napo. Chokwadi. Muri kudzungaira kana kuti hanzi muchaendepi neupenyu iri maruka iri machaiko muningina matema musipi Kwamtara. ndokwamamusiya Eh, kana zvigona batsirwai mese makakwana chokwadi. pashaya anosara Chokwadi. mukaona zvanetsa nekudzorera nekudzorera kuti zvinonetsa izvo. Chokwadi. Go back to send. Zvinonetsa nokuti muri kudzungaira hamuna kwamuri kuenda. Munomo mako munorwadzei mwana kune musara. Handitozivi munongorwadza. Unoziva here kuti unofambwa mukati medumbu rako? Ya, nokuti munongorwadza kana kungofufutira kana kungoita ungana ndakandadya indisina munongorwadza. Wabva waita kunge munhu ari kuyamwisa usingayamwisi. Eh, Nemazama ati vava dzimwe nguva achibuda mukaka. Suri kwasuri. Unenge wazviti wachiwanira mukadzi wekurura. Angarambai zvimweni. Mungobvuma zvese. Zvanzi mana shuba munenge masviti mazviwanira mukadzi wekurura. Haikona kutsenga mukanwa. Zvanzi munenge mati mawana mukadzi wekurura asi inzwai nhamo dziri paari. Pakuti Unenge uchiziviwa. Wabva wazoona imba yacho haimiri. Waona uso. Saizvozvi ndakutodonha rute. asi kaizvo kaizvo kwasha. Unozvigona. Takuti achangamire parutivi. Mwene wagara neni mumba kwenye. Chiti nguva diki zvikatanga wewe ndopuma mimi. Nguva diki zvikatanga torai mushonga tifunga idzi. Techiziviwa techiti tawanawo haranga. Haiwa anogadzirwa. Hayo kunyunguduka kwazvo vari kuita havanenge vanobika ava. Haiwa munogadzirwa mbuya zvinopera. Kana pano munogona Upenyu ndewe kuzvishingira iwe woga. notenda. Nekuti ukada kutarisa kuti hama yazodai pamwe nhamo yacho hana. Iwe ndounayo. Pamwe haatozvidi. Saipapa. Chokwadi. Iwe wobva wagara wobva wati haane tichazovamirira kuti tizofamba tese. Iwe ndounenge uine nhamo anzwa mudumbu ndi anotsvaga dondo. Nhamo inenge ichiteera iwe pese pese. ndiro changamire. Makavawanyepi baba wakavari kumberi kwangwa? Ava ndakavaona pamusocial media. Pachivhitivhiti. Eh, Ndoka mukaona? eh, Mukabva mati hava ndinotovateera vadzira. eh. Haiwa. Vakateerwa. Newe kwasekuru shumba. Ndivasi. Anenge atoteera vanga vazviuya kuno. Anenge angaita sanzira kuti vari kufamba ipapo. Vamboenda nepapo. Achiteera tsoka. Kuronda. Anga achironda. Zvino amai haiwa. Mauya akatsima. Totenda. Ndoyakuva yenyu mubvunzo yemunonyatsoda manje. Handichibvunzaiwo mibvunzo yenyu nezvichemo. Pane zvasiona changamire kutaura asi kana pane zvimwe zvamusina kunzwisisa zvataurwa nachangamire bvunzai. Pane zvese zvavataura zvese ndizvozvo. Kuda kutongoto zvinokundika here kunyanya panyaya yekusangana nemunhu pabonda. Hazvikundiki. Saka utoti munhu angakuunze usingakundwa nyaya idzodzo. Hazviite. Ndimo vanhu vatinodai mimi musingaroorwi imi. Ndimo vanhu vatinotoda pano zvekuti dai chitsvaga chipembe chekuti akudeidzera vanhu vasina kuroorwa uyai kuno vari kupindira kupai. Muroorwe nhasi. Kupinda mambure. Kutochata chaiko. Hazvidiwe here vakomana kuti mugare muzimbabwe. Zvinodiwa. Zvokwadi mungaite zvivohomwa zvakadai. Mukadzi akasvika kudai. Izvi ndakutadzakana kuita matare nekutarisa mukadzi akasvika muno. Taurai tinzwa. Mune zvimwe here zvichemo kana mibvunzo yenyu?
handina bani, ndinoda kungoti pandinozouyawo next time ndozouya uya wandandidhara. Saka isu nayo ndekugadzira mukadzi wechikwama. Ave mukadzi wemunhu. Wemunhu waanoona. Kwete kuramba ari mukadzi wechikwama. Ngaachiva mukadzi wemunhu. Ndiwo nyaya yatiri kugadzirisa. Asa kuna wakadzi wekwe. Imbwa. Vanhu. Tanda kubvunzozvo. Samunina asari kupi. Ariko kwaMutaro. Chikonzero atadza kuya. Pane pari kubata saka wati hanzi ndinozowana mukana pakati pemwedzi watakupinda. Kana ari kubasa. Saka wangoti fanai kuenda kana petinozongodzoka tozoenda tese. Saka matambudziko ataurwa naChangamire amuri kusangana nawo ndiwo zvakare mamwe ari kusangana nemunhu. Ndiwo. Muri vasikana varichiti? Vasikana tiri mumba medu tiri 4. Vamba pedu tiri paBarika. Vamwewo pane vamwe vacho vachivadiki ava. Saka 1 ndiwo akura. Tumwe twacho tochitudiki vanenge vasati vakuziva kuti chichina chichizoitika. Akura ari kupi? Akura ari kokumusha kubocha. Munowirirana? Hatinatsi kuwirirana pamba pedu, hatinatsi kuwirirana. Nenyaya yekuti pamba pedu paifiwa kudhara. Paita zvongoti gore rineri panofa mwana rimwe rachipofa futi mwana rimwe rachipofa mwana. Saka pane wakapedzisira kufarwa wanga ari wamainini, wakanga wapedzewo kumashure kwacho futi wakanga ari wamainini. Saka munongoziva zvekungoti paBarika paine situation iyi yekuti gore panenge pechifa mwana. Pakange pazoteedzana vemumba 1 ndo panenge pakutonga kusawirirana. Zvina zvakutonga hameno zvaitika zvokuti wamai 1 ndo watedza kufirwa zvoitonga imimi matori mwero nekufirwa kwaro hamuzowirirani sezvo pari paBarika. Zvina muna majaira kuti uku kukafiwa ukofiwa ukafiwa ukofiwa manje ukafiwa kwafiwa futi zvinoita hameno kakusawirirana kezvina. Akura zvakaita sei? Akapedzisira kufa anga 16 years. Mupenyu wamuri kuda iri kuzouya naye. Wamainini? Wamainini wacho. Wamainini ane asa kuma 25 years akura. Asi kuna katadzi iwewe nevana vaamai vomuri paBarika asi hamuna kuroorwa nemunhu mumwe chete vari paBarika ndana mai vei. Pane here imimi pamunotadza kuwirirana sevana musingapinde munyaya dzevabereki? Nekuti ndinzwa sekuru vachiti dambudziko renyu harisiri kunze ndiri mumba. Ndiri mumba. Kuti iyewo kwaari kufamba haazofamba here achizvinzwawo? Vanotozvinzwa. Tinotofamba nekuti pamba pedu kufiwa kwakwaita takatombofamba kuti kufiwa kumire. Ndo pabva pambototi mirei kufiwa izvo kwambomira kufiwa. Saka iyo zvacho zvongoti vanhu havawirirani nenyaya yesituation inenge ingori pamba ipapo here. Kana kuti imhepo yachinenge ichingoti vanhu musawirirane musabatana kutoti mukufamba musafambe pamwe. Mukuru ndianiwo neyo? Ndini ndangu pamba pedu. Wakamboedzera kudaune munun'una kuti munun'una ngatimbodai kufamba pamwe handina. Kwete kufamba? Munun'una kuedza kuumba ukama nemunina wako hongu vabereki muri vana paBarika? Handina. Handinozvona izvozvo yazvimuonererai. Saka vana vekumba iyi nevana vekumba iyi hamuwirirani? Hatiwirirani. Muri baba vari vamwe chete? Asi chimbonoedza zvina nokuti ndakaedza akazonditi gwa pafoni akandibloka. Ndiwe mukuru, ndiwe sisi, handi watanga kuona wauya kuno wazvuzudza mwana wamai yako even newababa wako zvina nozoti rimwe unozoti ndakamboedza asikana asi mukaita hongu paBarika hatopaziya vana tinotora zvana amai ndo zvatinoita sei ndozvatinokudza nemunhu anorwira dii amai vake vamai vake. Handei pana baba vari kupi? Baba variko. Makamboedza kufamba navo? Baba
vabereki vangu inini mapostori John Marangi. Saka zvekufamba kuchivanhu izvi havani vaJohn Marangi. Saka ndine kumwe kwandakamboenda andikatovakumbira kuti ngatifambewo ndiri kusangana nedambudziko kuti ndinosangana nemunhu pabonde ndichizofuma ndakaisviba pamwe pacho kuda kuti tiwane basa kana kuti zvekutengesa kana kuti kudi hapana chinofamba. Saka ipapo wakabvuma kwatakaenda ikoko wakasvika wakabvunza kuti imi mamuzvizivi here dambudziko rinosangana nevana ava murikutaura kuti hamutozviziva hapana chamunoziva. Saka nenyaya yepfuma yekunzi tikubatsire dambudziko takataisha pavakanzi hamuzvizivi here vakapindura kuti kudii? hanzi handizvizivi vakaramba. Ipapo vakatorambisisa zvikanzi hamuzvizivi here dambudziko rinosangana nevana kana kufiwa kunoita pamba peni nokuti pamberi pakafiwa nevana 9 hamuzvizivi here vakati nini handizvizivi vakaramba. Saka kubva patakabva ipapo pambe ipapapo murodhi macho takutoenda vakanga vakutopopota kuti ndo basa rako rekuti ndosaka wakaregera zvekunamata inyaya yekuti unoda zvekufamba izvizvi inyanga dzako dzaunenge watotaurana nadzo izvozvo zvekutaura zvekuti handinda utoni ndindakashata. Saka inini kana ndakashata toda chichiona kuti muchachishanda here muchachimisa here dzimba dzacho muchachidi. Kubva ipapo hatinozombourana. Wakabva watoti kandai mukanyaona kwekufamba musandiudze handidi kuzvinzwa. Saka hatichakwanisi kuti tivaudze. Tingatokwanisa kungoudzowa namai kuti ndinoda kumbofungawo kuenda kwakati kwakati. Ivo havakwanisa kuzoya nenyaya yechechi. Asi vanongoti kurudzira kuti fambai. Saka iwe vabereki venyu havakwanisi kufamba nenyaya yechechi. Handiti kuchechi tichiti kuochi asi kuchechi unoenda vanhu vakasviba kuti vasunungure. Kuchechi kwacho vanototaura kuti kana musha mine ngozi kana kuti mine dambudziko rinenge ririmo munotendedzwa kukumbira momira mufamba mugadzirisa zviri kunetsa muzodzoka kuchechi. Asi ivo havasi kutoda havatodi. Kuchechi havana maprofiti? Maprofiti ariko anogona kungotaura dambudziko iri dambudziko iri kai kunanga kamusadare kuti baba hamuna kuchena ndimi muri kugonzeresa havaiti unobhabhadzirwa ngoti mhepo chiti. Saka ivo kana kunogwa babako ateonesi kunognyaya yako havasi kutanga kubatwa panapa kwamakaenda vakaitwa zvikaonoenda izvozvo ko pagedhi rekukereke vanopinda sei? Handi munopinda magedhi anobata varoi? Vanopinda. Vane chinzvimbo here kuchecho? Munhu mukuru wekuchechi? Havana chinzvimbo. Saka vakati kana ndiri kubata ndikuita zvozvenyu zvisafamba mberi toita sei? Vakati chizviitai chizvipedzai tichiitai toni mochiona mabasa acho kana kuti mochiita dzimba dzacho. Sezvo mandaenda nemimi kumunhu wenyu akati ndinongedza kuti inini ndakashata inini ungati kukura kusvika pauri ipapo dai ndakashata inini dai wakasvika ipapo here. Saka unozongonoti kuvana vese vakafa wapfumbamwe 9 ndozvaingonzi imhepo ingori pamusha iri kungouraya vanhu. ko inobviswa sei? zivo inoya vanhu nayo uyezve inobviswa sei? Tadi kuti ifambire mhepo iyi ibve? Hapana, kungonzi gwinya kunamata. Gwinya yekunamata? munenge vachinzitaurirwa paya kumachechi ndangobvunza pamunoudzwa kumachechi paya kuti gwinya yekunamata asi munhu achifa gwinya yekunamata mumwe ofazve gwinya kunamata mumwe ofazve zvichiri kuda kunamata here izvo? Munopera? Tinotopera. Mese munopera ka? Kune nguva kudiwa kufamba ka? Kuti patariswa kuti chiri kudya vana chii mumusha? Mwana wako amaini inofa nasi. Mwana wako amaini kurofa mangwana. Mwana wako kuita kuchinjanisa musha uyu wakazvara wako unoimba paatakurisa mimba kuti ndiarutera. Ndauchikawo. Kuti wadza vana chaiyo kuti wakwanika. Zvinonetsa. Vana amai vangani? Isusu tasara tiri 6. Vana amai venyu pabarika itu vairi ndo varudyirwa vana. Vamene vangane vana vangani? Vane vasara ne5. Imene svenyu muri 6 vatatu uko vashanu. Pamainini kwakafa vangani? Pamainini kwakafa 5. Vakafa vashanu.
Kwameko. kwenyu kamamangu akafa fu vakafa vana vobva vaita pfumbano Akuenzanisa. saka kwasara mumwe chete kuti uku neuku kuenzana. Hawakwani. Vashanu. Handiri kuzviona kuti inini pawauyawo pano. Ndizvo. vatorarama Ndoimbo wakauya manhira apa makazara nemhuri yandaiti hapana urara pano usina kumukwazisa. Ndikafunga kuti vese ndevaRobert vanhu vaya. vakagara nechekure uko Kwakuzobvunza kuti isusu aiwa hatisi. Kwakuzokukwazisa ya. Nichawakanditsananguzva. Handiwa ndakabva ndati achibuda iwe. Nekuti akuitira vamwe matare vasine nyaya dzaRobert. Ndizvo. Ndavabata sei pakwako vana? chipo chiri pamuri sekuru. Chipo hachisi chipi. Ungotsvaka badzi kuti muroi ndiani. Nekuti hatinganonge dzimba yekwanhingi. Izvo zvirumba menyu hauponi. Ndinotaura chokwadi. Ukuudza kuti iwe ndiwe iwe. Ndoti zvinake munopona sei tinyenyeredza. dai baba wenyu vanga vari pano vachizvipindura Dai ndotopedzerana nawe kana kuri kutsama ini kwandiri vaizokumbuka menyu. ava ndo vandakavatsama ivo Vaizokumbuka. Nekuti hadaingobva pakwao kuti murwari taitoswera tese. Ndichitaura kuti muri muroi. Taiswera. Kuzvinonesa here kuswera tiri munombatara chiro. zviite Takatozvijaira. Ndozvatinotomukira roga iro riri kugarira pano kuvaudza. ndozvatotoda ende Iwe uri muroi iwe. Iwe wakaroga iwe. tisina kunangidza muroi hatina kushanda Hatina. Ngona musoro yeveziwa. Pasina munambodzwa kuti iwe. tingashande Hazvinakidzi. Ava tapedza mwana. Gara apo padzapa tinotokubatsira. Asi dai zvaibvira pa zvichizoita kana munin'ina wako yakoyo vabatanidze kana achida vaite sei. Anotouya. Handitika zvina naarambe asaomboita sei wamboedza Ndikuti ndiwe munhu mukuru. ndiwe munhu mukuru. Asi kana handikuna matambudziko ari kusangana nawo ndakaendawo tikudzokera futi kana muchidova handimi ngonobatsirwa endenge ndisipo zvangu Chokwadi. mouya unoita sei Tobatsiro. mubatsiro. Chokwadi. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.